chokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza tiri kuitika matima nawese nyika ino muri Zimbabwe nenge vakamira mukati mekuteerera mukati mechimuti chikonzero chakatendera kupfapfadza nekubira tiri mukati mekupfapfadza zviri kuitika matima nawese nyika ino paka chitungwiza chakamira sei chokwadi muri Zimbabwe rega ndichivedzera ndichiti izvo nyaya iri pano ndiye kuti izvo nyaya ndinayo ndiye kuti Mukoma KB kune murandasikana anove murandakazi ari kuchema achiti muri Zimbabwe handisi kusununguka handisi kufara chikonzero ndiri munyika isina hondo ndiri munyika yakatambanuka ndikazvarwa nevabereki baba naamai vakandiendesa kuchikoro ndokubva ndakura ndasvika panguva yekuti inini pachangu ndine sarudzo yandinofanira kuita munyika kana ndichiti sarudzo yekuti pandoda kuvakira wandoda kuvaka naye asika handikomuki ndakananga kunovaka ndisati ndaita sarudzo 10 yoroshi zvadaro Mukoma KB anoti ndine wandakadanana naye murume wandakadanana naye anoshanda basa remuhurumende remutemo Daniel Roshi neimwe nzira ndingangoti mupurisa zvahari mupurisa ndakamupa mubvunzo une mudzimai here zvikanzi kwete chinova chinhu chakaita kuti mwoyo wangu ugadzikane kuti pane vandichada kusarudza mpurisa aripo nekuti handisati ndaroorwa vane gore vachidanana kwenzi nguva iyi ndiri kutora nguva yangu yekuda kusadza nekutsvaga hunhu kuti anikodzero ndeupi baba naamai vangu vakandiendesa kuchikoro vakandirera vagofara zvinobvumirwa izvo zvinotenderwa inzwa ipavepo baba patine mhuri yeZimbabwe paita kuti nyaya ipinde muDaniel Roshi mukomere wake anove mupurisa aine shamwari yake inosevenza kukambani inoita dzezvinhare dzemanhare tine manhare ari munyika muno Mukoma KB ikuti kana tishandisa mafoni edu tinenge tichifona makambani arimo ane shamwari inosevenza ikoko pari kumushungurudza ndepekuti izvo matambiro anoita nemunhu shamwari yake inoshanda kukama kambani manhare ndiye kuti zuva rega rega Mukoma KB zvataura pafoni pake ingave meseji yasenda ingave munhu amufonera kungave munhu wataura naye achifona mukomana pese pano anochimudza kuti musi wakati ukaita zvakati musi wakati ukaita zvakati musi wakati ukaita zvakati ukapotora nemukomana aikukombisa uyu munoratidza kuti maidanana maitaura nezvakati handina mufaro handina secret semwanasikana asati aroorwa ndinoudza chamari haisi mhosva yauri kuita here ingave mhosva kana kuti haisi mhosva kana ukada kuenda kumapurisa kunokaripota inondoripota nekuti ini pachangu chandakapfeka chiri kuchiona ichi ndiri mupurisa waponza achiti izvo ndakatenga line ndokutenga foni ndokusaradza kambani iyi iyo kambani yacho pachayo handine mhosva ini zvinhu zvaunenge vachibuditsawo zvino pamunhu secret yemufoni mangu handisi mbavha why 0713938538 machinzwa chokupi chitungwiza ndiri mukati menzvimbo yemberengwa mhuri yeZimbabwe changa chiri chishambisa zvikuru sei mukati memhuri yakakwanisa kufa vanhu vanokwana kuita 7 mukati me2 weeks vanhu 7 vakafa mukati me2 weeks mhuri yeZimbabwe regai nditaure semamiriro vakaita nyaya vanhu 7 vakatanga kufa mukati menzvimbo iyi varume vanasadzimba 3 ndobva ndabudapo kwabva kwaenda madzimai 2 kwabva kwaenda vana vasati varoorwa but vanhu vanasikana 7 but vashaikirwa kaita vanhu vamhuri yeZimbabwe ndiye kudai munhu aiti akarwara anogona kusaita serious but ungorwara wozoita nguva yekuchema achiti bedway ndiri kunzwa kutsva zvinhu zvakuti munhu anongovhundika kuti mana hongu munhu anga achiti ndiri kunzwa musoro but zvakakuita zvauchamisa but aizoshevedzera kupedzisa kuti ndokumbira mundishevedzera unhenga uye panapa maybe ndikaita zvakanaka ega asina munhu amutuma munhu anga achishevedzwa mhuri yeZimbabwe zigokora family kureva kuti muchembere anova muchikadzi asara pana sekuru kana kuti baba vasara mukati medzinza vari sekuru mudzimai wavo sekuru vacho vakafa asasara ndimai ndiye inzi nemunhu ndidanireiwo mukavadana ndiri kufungidzira kuti panapa ndinonzwa zvakanaka ngawi but
ndwe muri Zimbabwe zaitika mbuya abakana bashika bakashibezwa bayishika bayinenzwe riri pamusoro munhu wandiri kutaura naye muri Zimbabwe vane makona kona kuti iwo 91 years dzekuberekwa mbuya but aiwa ukaona wachitsika vanofamba mbuya vandiri kutaura ava vana vevana nevana vavo vakakwanisa kubvisa vana vavo nevazukuru vari kugara vari vari vega hapana ruda kuti vana vaende ikoko ndiri kutaura mashoko kusanganisira neakabuda muromo mavo mbuya vachitaura neni ndakakwanisa kutaura nasabhuku venzvimbo mushure mekuvabata maoko ndichiti chingave chii semuvhileji munzvimbo yenyu sabhuku kuti mu2 weeks munofa vanhu vakawanda kudai vachipukuta musodzi sabhuku izwe baba pati mafiro aita vanhu vamanje mbuya vavaiti kana vasvika vadanwa vanosvika vati taura wandidanaka wakufa nditi ari kutivera ndiani aishi ndodaro munhu uyo ari kuti wangu ndaakufa but ari kutivera ndinhengi anobva ataura nezuva kuti musi wakati anofanira kuteverawo vanhu vekutanga vakateverana mukuba kebhaundi vanokona kuti 3 vakateverana zvema4 days hey same village iri muri imwe chete kuti kwa baba mukuru niko baba munene kwa baba mukuru niko baba munene ndobva baba vatinokwana 7 vaingoshevedzana but vakazokwana 7 mu2 weeks zvadaro baba pati vana vachibvona kuti varume onai kafino katiri kuita nenzira yachona munhu wekupedzesa akurwara achishevedzera kuti ndishevedzere iwo muridzi wemwana akaramba kuti handivashevedzi akaramba akati handivashevedzi ndokubva vatakura mwana ndokuenda naye kuno mumwe mubatsiri wandiri kutaura nezvake mubatsiri akambwenda nyaya munzvimbo yeimwe mbereka pane rimwe business center akamborohwa achinzi aita chinhu chokuisira okay ndiri kuzama kuti tifambidzane vanhu muoneke na kuti vari ikoko muone kuti munhu ari kutaurwa ndiani ende zvakamboitika papi mubatsiri uyu ari kumberengwa ikoko akamboshedzwa pane imwe business center mushure mekushayikwa mari akataura mashoko ekuti izvo pane nyoka iritora chino ndokubva azobata nyoka achibva anzi mikongo naye waita yekuisira ndokubva arohwa ndangochitaurirawo kuti munhu iyeye takaenda kunobasira muridzi wemwana aendesa mwana uyu anzvenga kuenda kushedzera munhu uyoyo mbuya avo vakakwanisa kutevera ikoko vasina kudanwa vasingazivi munhu aita kupi vakaerekana vasvika zvikandizvo muri kuenda nemwana muzizero kuti ane zvaroda kutaura daniel shiwiri benefo madii kundisheedza mashedza kundisvika achingosvika chita ikoko mwana achibva taka kutandaza kutaurira pasi kuti ndakufa mwana wokupedzesera but mwana wokupedzesera uyu akasiya taura vanhu 11 kuti nhengi vanokona kuita 11 ndo vari kutevera but vana kuisirwa mazita mazuva 11 vanhu 11 vakataurwa mukoma KB vanosanganisira imba 1 ine vana 5 ende ndo vana vari imomo vese kuzoita vamwe but 5 ndio muimba imwe chete maishiva zvabata amai vemwana uyu navabe mwana uyu toendere kunoudza vamwe muprofita uyu akati izvi musatya zvenyu kuudza vamwe nekuti ndo mafira magara muchida kubva kumashure but pazvaitika imi muchiona itarisiro manje kuti matiza imi mbati mateverwa asi profita anga ataura achiti ndiani wamatiza nekuti ndiri kuona achisvika foshuwa achibva azosvika ndobva adzokera kumba achimodzokera kumba nemwana achibva shaika ndobva akataura right vanhu ndopa vakati bhozvo tinokumbirawo kuti mugotipawo nhamba yemubatsiri but amukwanisiri kusvika panzvimbo kuti muone zviri kuitika vanhu vekupedzera paakafa akatora nguva refu ari mumochari mushure mekunge muridzi wemwana achivedzera kuti parufu rwemwana wangu handidi nhengi munhu akanga achitaura uyu ndaamai ava nevana vavo vakachinzwa sasvike vese parufu rwemwana uyu nemuridzi wemwana saka mbuya avo vachivedzera vachiti ndine munhu mukuru asara andirege kusvika parufu zvakaita kuti mwana atorwe nguva refu asati abva kumuchari pandakasvika mukati menzvimbo ndozuva ranga rachinzwa mwana uya kuzoenda sei kuzovigwa but mbuya ava vanga vari kumba mushure mekunzi vatumirwa shoko vasingagumi kuti please manzi musauya vanhu vachipromisana matemo kuti kana vangouya pano pachavigwa vanhu vakawanda vana vaamai vakaenda kunoudza ndi mai aiwa kunyangwe musirime muchipomerwa but mungatsozokwidza nyaya yenyu kuendesa kwamambo kana kwasabhuku but kumusaita sei musaenda ndokubva ndasvika mukoma kebhaundi ndichisviswa parufu
ndasvika parufu takabata maoko nevanhu vanga varipo tabata nemaoko mukoma kebi shoko rakasvika kuna amai apa kuti neniwo ndasvika apa amai ndokutumira munhu kuti bosho kana chingabva ipapo ndikukumbira kuti auye kuno ndoda kumuona but inini mukoma kebi pandakaenda ndakaenda ndine chinyaya kunziso mafiro atiri kuita nezviri kuitika zvakawanda nditore nyaya yangu ndanga ndisina kunzwa kudzikadzika kwedzimwe nyaya dzatikatosangana nadzo ikoko zvinoita kuti hana zvivhundutsi inzwai mhuri yezimbabwe ndataura nenyaya yamai ava vakazosvika babere mwana akasvika kuti izvo rega ndikushevedzera chimwe chinhu chakamboitika kumashure zvino nyaya naamai ava amai ava murume wavo vakasara nemunda wavo wavari kurima right vane mari dzavanowana dzokushanda kwebasa repamusoro raitiwa nemurume wavo zvokuti kunyange vakarima vanoitisa mari icho mumunda wechibaki mumunda mavo vakapinda mombe munhu akakachibva mukati kudzimba kudoro achibva kudoro ndokubva anzwa kuti mumunda wechibaki mune mombe ndokubva ashevedzera kuna amai ava kuti mumunda mune mombe mai vachibva vabvunza mukomana wekuti pawatarisa waona sekuti mombe ndedzani Daniel Ashwiri Pinifo. Zvikanzi maonero angu dzinenge dzikwanenge. Mai vantu kubva vaende kozvikanzi mambo tarisa ire mudanga menyu. Mombe dzenyu dziri kumunda kwangu. Mai vapaona muzadaro ndokuti kuwaridzire mombe ndiri kukumbira kuti mombe dzenyu kana makadzivharira iko zvino zvikuma 9 dzogona kunge dzakabuda kuma 7 saka dzine 2 hours chete dzabuda 2 hours dzinenge dzisati dzakuta isiye dzizobuda kuseni ndo padzinenge dzakuta hadzifaniri kubuda dzine nzara kupaza kureva kuti dzanga dzapinza muda kasina kuguta dzisiye dzirare imomo kuseni ndino chirimo choti dzinenge dzaguta pavakaenda kuya vachiti mombe dzenyu dzirimo here ndinofungidzira kuti mombe dzenyu ndo dziri kumunda kwangu yes ndiko here kwanga kune mombe dzanga dzabva mudanga icho kwadi right zvikanzi zvichikwadi mudanga dzipo zvikanzi kana dziridzo ndo dziri kumunda kwangu but dziregei kupoya kwadzaita kureva nzara mumunda mune chibagwa mune zvinhu zvekere zvakanaka chidziregei dzirare dzitye kuseni dzinenge dzaguta kuti saide nzara mozisitora mangwana Daniel zvikanzi kudini varidzi vemombe zvikanzi zvinoita zvikanzi ndakuudzai musatore but panika kutyiwa nekubvunzwa kanoti amai kuti mashoko avo avanzi vanhu avari kuti apikiswe zvikanzi ndakuudzai musazvinetsana neni mangwana mukomana webasa nemwana mukomana wepamba apa ndokubuda kuma-12 ndokuda kunozama kunobudisa mombe munda mukoma KB vakaita 3 hours vari mumunda vachizama kubudisa mombe vakaenda kutina mombe dzaisa kuungana panzvimbo 1 imwe yaitiza nekwayo imwe yotiza nekwayo imwe nemwe yekutiza kwayo votaka kudzingirira mombe 1 kuda kunosiya iri kunze kwechi kwemunda mombe kakusvika chine panogumira munda chete yaidzoka mukoma KB kuti zvehasha dzimwe dzenguva dzekuti dzoka ikananga munhu ichidzoka mumunda hapana mombe yarabuda pai mumunda kusvika vakomana vaona kuti kwakuedza ndokumhanyira kuti kumba amai ava ndokuchienda kumba kuya zvikanzi chandei munotora chii mombe dzenyu ndinovemba dzaguta ndokuenda ndokubva vanzi kuinga zvamambozama kudzibudisa ingada kuudza ivani kuti hadzibudi tinobudisa mombe dzenyu mai ava vachibva vati izvo handiti maona kuti munda wangu wadyiwa nenyaya yenyu kusada kufudza mombe dzenyu iyo jogosi iro ndora muchauraya parufu jogosi iro ndora muchauraya imimi parufu rufu rwani hakuna rufuko but vakunzi ndora muchauraya imimi pachi parufu kumba kwavo hakuna chii hakuna rufu ndopa vakafamba mai vachesenge vafamba but vachibva vati but munda wangu waparara kenei ndokunongedzera mombe dzinokwana kuita 6 pamombe dzavakanongedzera dzese dzakadonha dzichifa mombe yakasara imombe 1 yavakati iyi ndo yamuchauraya imimi parufu mombe dzandiri kutaura mhuri yezimbabwe ndokumbira vanoziva mombe dzokupiswa dziri 6 mushure mekunongedzera vachinzi dzibvisei kana ndida kudzipisa but dzibvisei kumunda kwangu muenda kudzipisira kumba kwenyu dzinonhuhwira vanhu dzakaenda kunopisira kunzvimbo imwe yegoronga ndokubva dzapiswa hapana kuita 3 days pamba pamai ava pachibva pafa chi mwana muzukuru mwanakomana zvakaita kuti vati isu takanzi mombe ichaorerwa chi parufu iyi nyaya chekutaura ndeyeumwe musha isiri nyaya ipamba pafaru 7 pamba pevanhu 7 pai mubatsiro umwe kusangisa vanhu ava vatakata vapa ndokubva kwaenda munhu ikoko munhu akaenda ikoko akati izvo handisi kuda kuti ndisangane nemunhu uyu but ndida kugadzira pana pandobva ndarowa pasi inini ndiri parufu pavakatumira kuti izvo vada kuona munhu parufu ndakati handikwanisi tavinga panapa mushure mekunge ndanyeverwa nomwe munhu kuti kwete
tora nyaya yako uyende usaende ikoko amai ava ndipo vakabuda zvokumanikizira vachida kuuya parufu vauya parufu handida kukenda ziva vanhu ndakakona vachisimudza musoro kutarisana kuti kuvanhu yavazosvika panapa pachiita noise vachida senge vakuzondikwazisa vachisvika pedyo nene vakangomira mva 3 meters ndokubva vadzokera vakazouya vakapfeka heti inenge market yokuzvivhara ndobva vandikwazisa patakabatira maoko vakandikwazisa vari kure vachipedza vandikwazisa ndobva vadzokera vakandikwazisa but vakandidzokera but vakandikwazisa tiri parufu ndokubva vadzokera havana munhu wakataura navo ndope vakatuma zvakare umwe muzukuru wavo nokuti zvaitika zvakawanda zvese pane munhu 1 anove muzukuru mwana womwanasikana ainyatsowirirana namai ava achienda kwana mai ava achidzoka vadya here vabikirwa here but asingagari ipapo amai ava pasina mazuva ndo pakasvika pamba pavo umwe mwana apinda muyati achitina mbudzi ndokubva vati kumwana uyu mbudzi yako udzi vabereki vakuti kana musingagone kufudza mbudzi iendesei musango inorarama semhembwe nokuti ndokwadzisingafudzwe dzikaona vanhu dzinotisa tikangosungirira mapurasitiki mumunda dzinotisa hatidi kunetsera zvinhu zvine vanhu mwana ndobva abuda mukati medzimba pane chibhurani chinoita zvokufenda kana tichiti kufenda anogara kumambishano zviziva zvokuti kana muchidhaya mvura chinoita nguva yekuti hachisina pawa chareruka mvura haichabudi vanhu vombogara vakamirira mvura vakamirira mvura kudaro mukoma kb ambuya ava vakazosvika chibhorani chinotika mukambozorora mukamira chikazotangwa chakubudisa mvura vanhu vari mukiu mwanasikana uya wekubodzi kutina mbudzi akuisa mukoma wake mbuya vayavasima mukiu vakabva vati tanga kuisa mukoma wangu ndani wavashiwiri benefo musikana wandiri kutaura 12 years zokuberekwa achangotanga kuratidza kuti kaka musikana mai vati mukoma mwana yakati aimi ndakamirirwa kumba ndinoda kunobika handingaise mukoma muno ndengeye kusikana kwamai ava vanhu vese ndobva vamira vakangoti vakatarisa mai ava ndokusumudza ruoko rwavo ndokunorova pamuromo uchi wemusikana mwanasikana utanga kutobuda ropa ndokutanga kuchema ndokusiya mugomo wake ndokuenda kumba kunowedza vabereki vake kuti ndekesei ndarowa regai ndikubatei muromo mberengwa chakaoma baba Isabel mataura kuti mimi pane musikana akanetsana nagogo ava ari pachibhorani chikanzi ndoda kuchera mvura musikana achibvaramba achibvarohwa ndobva tanga kubuda ropa right icho kwadi muri yeZimbabwe musikana yarohwa akabva siya mugomo wake ndobva siya mvura ndokubva aenda kupi aenda kumba mai avo vakaitozoisiwa mvura nomanga chitero mashure foshoka vaitira mvura vachibva vaenda vabereka po vakadzoka vakatosangana namai avo vachidzoka kepiri pachibhorani ende kana vadzoka pachibhorani vanongosvika vachisa mugomo wani pamberi munhu chikuru haasi chinhu chihombe anenge chinhu chidiki chake right ndokubva vadanoona baba ava nemudzimai wavowe zvikanzi komwana ari kuti arohwa kumaroverei mwana pachibhorani pana vanhu akawanda kudai so mai shoko rakakwanisa kutaura nderekuti handidi kutaurisana mashoko nemi nokuti uyu mwana kana arohwa neni akafanana nekurohwa nemi nekuti ndiri mubereke ndakandiranga ndomashoko aitaurwa nemuchembere ndange ndichiranga kurohwa kwaitwa neni hakuna kusiyana nekurohwa kwaitwa nemi nokuti imimi neni tiri mubereke saka ndaranga mwana right nokuti mauya bhadhapisani maziva zvaita mwana ndokuti amuzokandira mashoko akaita zvokuti vanhu vakadzika vachikandira mashoko baba vemwanasikana uyu ndokubva vataura vakati taneta hamurovi umwe futi ari kuudzwa nje ndo amai vanotyiwa inova shasha goguvaya ndokubva vanzi hamurove mumwe munhu wandiri kutaura ari pasi pe50 years akaisa mashoko kuna mai ende ane vana 2 chete akauya sei nemukadzi wake mukadzi anga akanyarara but murume ndiaita sei ndiye aitaura murume uyu kana ndikada kutsvaga muukama mumhuri iye yekupfeka wanda iye muzukuru zvokutoti pakaitwa chikaranga chokuti tiri kukubatsirai toda kuti muzoona zvinoitika aiyepo vasdei ndobva anyarara madzokera kumba kurova kwakaitira mwana uyu amai ava neruoko ruoko iroro mangwana kusandira kamuka rakatuta mukoma kuita sekunonzizo paiswa dombo pamusoro peruoko rwazvimba rwambuya vaivai rwazvimba maive kuzvimba kwaita ruoko rwamaika kubva kuzvigunoko rakutokwira kutaura kwandida ruoko rwo rwakazvimba kubva kuno kukwarakaruva naroko
kunobuda kuti asenge kubendekete Right. rwakuzimba right amai wachibva chitira kati musukuru wewe ita kuti vana vangu vauye vandinizo chipatara vana vayo vemukoma KB hakuna ari kuenda mai ndokuchivedza sabhuku kuti vana vakuziva ndiri kurwara but vasina kundibatsira sabhuku haana kuenda kunoona mai ava akaita zvokutumira kuvana kuti vana kwanzi mai vari kuita sei vari kurwara saka ruoko rwamai rwakadaro manje ndopa vakaisa mashoko manje ekuti izvo ndiri kukumbirawo zvakare ndopa vakaiswa shoko rekuti ndiri kukumbirawo zvakare kuti ini ndisvike panzvimbo ndine zvandoda kutaura but zvandiri kuda kutaura ndoda kuti Bhosvo uchizvinzwa but ndoda kuti mambo vange varipo Hey, sabhuku vanga vari chii varipo. vange varipo ndichitaura nasabhuku apa handina kuenda yanga yanga iri pafoni sabhuku vanoti Bhosvo uri kudiwa paya pana mai vai uri kudiwa but kuri kudiwa namambo sabhuku ndokubva vaudza mambo mambo vakati aiwa ndine zvakawanda zvandiri kuita misangano nemamwe meeting andiri kuita sabhuku endai sabhuku achibva ati inini kana mambo musipo inini handiendi ndokubva ndataura namambo mambo vakati Bhosvo unokwanisa here ndikati ndine kwandiri kuenda Okay. handikwanisi imini mukatosvika zvakawanda ndingatozvitora kwamuri nokuti ndimi mukuru wenzvimbo mambo vachibva ti kumuzukuru uya anotyidzana naamai ava anoenda pamba achivacherera mvura tiri kukutuma muzukuru enda kuna mbuya uvaudze takamanikidzika pane zvese zvavanga vachida kukuudza ngavakuudze Ozotiudza. Right. shoko randakaona ndiri kuti hakuna aroda kusvika apa muzukuru akati ndaenda patireka ndigare ndakuudza imwe nyaya dzimwe nyaya zvavakataura mbuya vari mukati mekundiudza mbuya vari kuti nguva yangu yakwana ndakuda kufa but ndona zvandira kuudza semukuru wenzvimbo mbuya vari kuumba vane hari yavainayo kahari kadika kakaita senge mbiya kuti hari hombe Okay. mbiya tinangoti ihafo hari Right. but mune tsanga dzichibage dzirimo tsanga dzichibage dzirimo mbuya vari kuti izvo muzukuru kana vauya ndoda kuti ndivaudze zvauri kuona tsanga dzichibage dzirimo mbuya umwe ndo basa randakabata ava vanhu vandakadonedza saka ndaida kuti ishe kana sabhuku vauya pano vakomene vakasvika pana pakana vachida kuzvibuditsa chibage chiri mukati mungati mwishi ndo vanhu vandakadonedza kana kuti vanhu vandakauraya but ndoda kuti muzukuru kunyange uripo pauchasimudza tsanga imwe nimwe uchikanda pasi ndichanga ndichiri kuudzai nezita remunhu wacho Baba Isabel. saka ndoda kuti mambo nasabhuku vauye pano but nyaya iripo mukoma KB hapana ataendako Mambo vari kutya. hatingati vari kutya mambo vati vachine zvinhu zvakawanda zvavari kufambira Nai zvinhu zvakawanda zvamuri kufambira mambo zvakaita sezvipi iri muri kushedzwa nagogo ava. Kosabhuku. sabhuku vati inini pari kudiwa mambo neni asi inini mukuru kwandiri ndi mambo mambo ndavasvitsira shoko mambo vari kuti chii ndine zvakawanda zvandiri kufambira ende akazokwanisa kuti chijera mashoko nemuzukuru uyu ndiwo mambo muzukuru achivaudza kuti ndizvo Saka pavakaudzwa mambo kuti ndo mamiriro akaita nyaya ndo zvavari kudirwa nagogo vakati kudini. mambo vakati ndakuchida kuti nditaure nani nambuya vako ndivaudze kuti kana ariwo mashoko atamanzwa pane zvimwe here nokuti nguva yekutifamba Adina. hatina Right. Kambiya kacho kamuri kutaura. kambiya mukoma KB Kane tsanga mukati. kane tsanga mukati Mungaziva here approximately kuti tsanga dzimo dzingasvike ngani. tsanga dzirimo mukoma KB dzakawandisa kana ndisingakanganisi sokutaura kwemuzukuru anoti iye kana ndakatarisa handina kuda kuti ndiverenge nokuti handina kunziverenga Okay. dzinogona kudarika 40 dzinogona kudarika 40 sokufungidzira kwake Zvichireva kuti tsanga idzi imwe neimwe munhu ende pane nyaya yendasiya pakati mukoma KB pavana vandakataura kuti 2 vanasikana vakafa kurenza umwe mwana wacho akafa ipapo muzukuru mwana wemwanasikana but mwana wemwanasikana uyu akasigara pamba apa baba vake vaitonedzera kuti musikana uyu akaita mwana ari pamba zvakaita kuti tibvunze kuti izvo vanhu vese vari kufa ava ndefemili imwe chete iyi wai mwana uyu afa but ari muzukuru ane ukama hupi ndikatoudzwa zvakaita kuti pane mashoko ekuti izvo pakatomboita nyaya yakaenda kwashe yekuti pane fungidziro yekuti mwanasikana uyu akaita mwana nehanzvadzi yake muno but yange isiyoenda ivinga hey
muri kutaura kuti izvozvi kuenda kwamakaita kumberengwa. Yes. Gogo ruoko ruchiri rwakazvimba. Ruoko rwakatozvimba, hakuna mwana aenda ipapo. Hakuna munhu ari kuenda ipapo. Ari kusvika ipapo muzukuru. Chiitiko chekurova kwakaita gogo mwana kuchibhorani chakaitika unyoro huno. Amai vakazvimba ruoko izvezvi. Ichiva ndi kutaura navo rikoti izvo. Izvezvi zvinofana kuti kuendwe bati vari kuti simwatsauriki. Hey, pane mubatsiri wamakabvunzwa imimi kuti tinoda mubatsiri. Mubatsiri akashedzera kuti kana ndichienda kumberengwa ndiri kuenda kunobatsira kana kuti kunoshandira vanhu vakawirwa nedambudziko pasina amai ava. Aiwa ava ndiri akaendere mubatsiri akaenda akanoshanda akangoshanda akati aiwa muchaona zvichaitika bati inini handiri kusangana nawo. achibva atsoka. Mubatsiri ndiwe kupi? Mubatsiri ndokwarari. Ndiakaenda kumberengwa. Nekuti vakaita zvekukumbira manhamba kuti ndipiwo manhamba, ndikapa manhamba ndikuenda kuita 4. Pamanhamba ndikuenda kuita 4 pane 1 mubatsiri akaenda. Zvichienda kuti wawirirana panyaya ipi? Ya zvakaoma. Saka izvozvi vazukuru kana kuti vana vagogo ava havasi kuenda kunovatora kuti vaende nayo kuhospital. Kutori nomwe mwana wamai ava ari muno muHarare anotoshanda basa rinooneka, basa rine zita. Yes. Ari kushevedzerawo kuti inini basa rangu handizivi kuti ndopiwa ofu rine. Hapana nondikuti handidi. Munhu wese nechikonzero chake chiri kumukonzera kusaenda. Tipeiwo mwenje piyo pasi pane rima. Tipeiwo mwenje piyo pasi pane rima. Ya yambaniwo varoi havana piro mumba. Ya pakaipa. So ishe vaudzwa nyaya nemuzukuru anofambidzana nagogo ava kuti ndo mashoko ataurwa nambuya. Ishe vari kushedza kuti pachine zvimwe here havasi kuda kuenda ikoko. Vakabatikana. Tikati havasi kuda kuenda tavapinza mukona. Baba Isabel, rekai ndikuudzei chinhu wani chamunofanira kuziva. Yes. Pasi rino hapana panonzi ndakabatikana handina nguva. Asi kana chinhu chakakosha unocreata, unowana nguva yokuti uende kwazvinenge zvichifanira kuti zviitike. Saka ishe vanofanira kuenda. Ishe vaifanira kuenda. Kungoti ishe pamwe vari kusaba. Ishe pamwe vari kutya kuenda ikoko. Hapana pamunoti hamuna nguva, even makabatikana Baba Isabel, munocreata. Tomboti baba pati. Yes. Ndimi panguva ino muzukuru wasekuru. Mwana wekubereka. Ndimi maita ishe munzvimbo iyi. Right. Nhoroondo nekwairi kubva uko. Manzi huyai. Maita sei? Ini ndaienda. Amai. Ndaitora sabhuku. Ndaienda nasabhuku. Pamwe chete nevamwe vakuru vemunharaunda. Tunonzwa kuti mashoko ada kutaurwa nambuya ava. Anoti kudini. Nokuti hazviite kuti mbuya ava vashupika kwavari kuita ikoko vasina kutaura nevakuru venharaunda. Pane mashoko akakosha anofanira kuti vaunzwe. Sababa venzvimbo ngavaende kunoona ambuya ava. Koiniwo hangu baba pati. Ndingasvika here vakuru venzvimbo vasati vasvika. Ipapo ndo paisafanira kuti zviitike kuti imimi moenda kupi kunoona gogo ava vakuru venzvimbo vasipo. Saka inini safe. Imimi makaita zvakanaka. Yes. Maifana kana dai makaenda maifana kuenda nevakuru venzvimbo. Right. Rekatimbonzwa vedare 0713938538. Babo sandoda kureva pano ndakadzibata ndati ndakadzipakatadza ndinadzo panguva ino mhuri yeZimbabwe ndine nyaya ndinayo yakaitika mukati menzvimbo yekwachirumhanzu. Nyaya yekwachirumhanzu ndeyekuti mwanasikana akadanana nemukomana ndokuita mwedzi inodarika minomwe, ndokubva vawirirana, ndokuita zuva rekuenda kumadzitete, ndokuita zuva kuti izvo musi wakati ari kuroorwa nenzira yekukumbirwa. Uyezve mukomana uyu aienda kuchechi imwe chete nemukomana uyu. Rakawairiri sangano chichinotungamiriro chechuti mwana wenyu ari kuroorwa nhasi ende ari kukumbirwa, mukomana ari kubvisa mari dzake zvakachena zviri pawaiti. Mhuri yeZimbabwe ndinzwei. Zvazoitika ndezvekuti izvo vanhu vaunganidzwa, mari dzakupinda, mutungamiriri wechechi washevedzwa, mari ichipinda kudaro, mari yapinda, mari yakandwa. Regai ndikuudzei nemutupo nokumira kwemari yakakandwa. Murume akaya kuzoroora hasana bhozhwo zvawo. Right? Aiwa imbinga Vane zvinhu zvavo. Aiwa vane zvinhu zvavo. Pakabviswa mari iko. Pakabuda mari inokwenda kuita 7,200 ndiyo keshi yakasara. Kuita zvimwe zvibinge zvekumonzera mutenga magroceries zvana baba nana mai zvange zviripo. Nguva yekuti izvo zvinhu zvakadai izvo zvinofadza.
vari pano vaimba vari pano vachifara vachiita sei vachicelebrate andika zvikanzi tiri kukumbirawo kuti tinogona kusangana nevakwasha vedu murodi yes aiwaka imboshedzai vakwasha vedu sei vapinde tizivane vana vedu nekuti muchishona kunonzi yazvara hono yazvara hadzi yazvara hadzi yazvara hono saka nhasi dzese dziri pano tiri kutuka nei saka ndiite sei tsutsurai baba pati vakwasha vari kubuda muimba yangari amai kumagonde yekumagonde amai kumagonde yekumagonde chachesa musutu yekumagonde kufamba uko vakananga kunopinda muimba inechi inonatosiyachezara vachibva vasika vachibva vagara amai vemusika ndikuti vachivhunduka vanhu vese mwe nemwe pareka kuti kuchii chiri kuitika amai ndokungotanga kutaura kana zvakadaro handigari muno handigarire zvisina basa kwandiri handigari muno pari padhuze kuti kuchicha kuitika vamwe vakungobata amai garire pasi ndokubuda vaya painei nevamwe tete ndokuenda pasaidi zvikati kuchicha itika pfungwa dzemunhu dzekangoti asi pavakwasha ava pane munhu wakambodana naye kupane zvakamboitika vachibvayo kanzizvo ndine shoko risikagoni kupera mandiri kunyange munhu akaita mukwasha wangu handina kunge ndaziva kuti mukwasha uyu ndiye munhu aizorora mwana wangu mukwasha ndokuti pese pandaifamba akasangana neni ndaienda siri ndichifambira nekunzira ine shopu yavo ichiita sei pese pandasangana neni ndichifamba netsoka ainditevera achindikombisa achindinetsa izvezvizvo akasvika zvandisina kuudza murume wangu akasvika pakutsvaga nhamba dzangu anadzo mufoni make uyu anogara achindifonera poloman selector baba Isabel vakwasha vapedza kubvisa kana kuti vakabvisa rora ravanga vanaro vanatezvara vakafara zvikanzi vakwasha ngavauye tisangane navo nguva iyo inoitika iyo iziva anaka kuti vana vedu mukwasha wedu chaiyo nekuti anga achiuya chaiyo kana vakagaraga munozonzi patiri panapa uyu mukoma uyu ndinenge but mukwasha wenyu ndiye nhengi uyu ndiye atora mwana wenyu ndiyo wandikati kuratidzwa ndibhosho abeti bhosho wanike ndiye bhosho anogara achinetsa ambuya vake achivakanda shoko nefoni nhamba akatorava kuti uri nadzo vanoti dai ndisina kuzvibata ini pachangu dai ndiri ndikudanana nemunhu uyu ende handina kudzakana murume wangu chikonzero zvinoitika mose matinofambamo zvakawanda zvinokonzeresa mudzimba izvezvi dai ndafamba nekwaari nhasi aitonditevera zvakare mukada kutobvunza dzimwe dzenguva zvinoshamisi kuti nhamba dzangu foni make mukabaya nhamba dzangu dzogona kuwanikwa but ndisingadanana naye nhasi uita mukwasha wangu ndinotarisana naye sei inini hangu sezvamaita handina kuti mwana nemurume uyu ngavarambana asi mazviri ndabva ndakuda panze amai vachibva vaenda zvikanzi kudini nevanhu ukamazwa dzanga tigare pasi munofanira kuti muzoita sei muzogatisa nyaya yakamira sei kwanzi no vakwasha pane zvinosvika tani nyaya nematare edu isusu tichazoita sei tichazokushevedzai vakwasha vachibva vaenda dare racho nanhasi riri kuna amai ava ndo vari kuzamba kuita sei kudzikamiswa kuti aiwa amufanira kuti mudaro zvokuti mwana chaimusikana pachake haasi kuziva kuti anoti amai vake vari wrong here kana kuti havasi wrong vamwe kuti dai makanyarara zvina basa chikonzero nemunhu hamuna kuita sei hamuna kudanana but vari kuti zveupenyu hwangu ndinofanga ndichisangana sei nemunhu uyu aifamba neni uyu munhu aitibata mafudzi angu uyu ndichimudza ndiri mukadzi wemunhu achinditevera asi noona kuti ndakavimbika inini handina kukwanisa kumboteerana naye kuti zvanoda nezvipi but ndinoita sei kuti ndomuti mukwasha wangu nhasi hazviiti handina kuramba kuti aite mukwasha wangu asi zvinhu zvenyu zvamuri kuita apo izvizvi ini ndabva nemunhu anokwanisa kutarisana naye maziso zvimwe zvisenderera mberi babe mwana vari panditika ini ndabva mazviri beyond deep down beyond deep down beyond deep down emaniwo varoi avana pilo mumba iwe izvozvi mwanasikana akabvisirwa rora iri ari kupi ari kumba kwake pamba pana amai vachipapo ndokwari asi taenda anomirira zuva rikuperekedzwa ka rokuenda but vari kuchinoperekedza sei mwana pamba pedu pane matare ende mai vari kudzika vachitikana iri nyaya iyi kwete nemwana wangu tinowirirana uri mwana wangu iwewe kwauri kuenda kana uda ndikupe zvinhu zvokupa ndikupa but handisi kukwanisa kuti zvandiri kukupa kwauri kuenda kunoroorwa ndizvemukomana wandikaona wewe uye handikwanisa kutarisana naye ndechekupiti chiromanzi
Vedare vatereri manyama machinzwa chiri kubva kwachuru mumanzu munoti kudiniko nacho wamuka seko saruka tiyo hanzi Kanyemba ndakachibata chimuti kuti dzvitu KB na Bozho chekwachuru mumanzu icho chakanyanya mukwasha uyo acharamba achingodaro muchaona henyu ndinonzi Mai Tino kana kuti Mai Michelle hanzi mukwasha uyo acharamba chidaro saka uita se zokundi morogere kurora mwana we Mai Tino saka poitwa sei pakadai mukwasha akabvisa roora anofana kupuwa mudzimai wake izvozvi hambuya vajamuka vatsika madziro zvikanzi kana zvakadaro ini ndabuda mazviri saka poitwa sei kana ari iye mukwasha uyu ndatenda kuti mwana aroro but kana ari uyu andikwanisi kugara pasiri nokuti kana pasina mablessings amama mwana roora iroro andifunge kuti rinofamba zvakanaka ameno baba Isabel rega ndingotora maviri matatu mamessages ari panapa then tozopinda muchicho chokwachuru manzu chandivhundusa mani ayo ma1 amai avo havana kuita zvakanaka vaisafana kutaura izvozvo okay ndimutsiroka Nobert Chabeta Regai Samoro Gwaya Shekmeni Matono Victor Katiyo Alfred Mafrado Madekufamba Peter Zulu Israel Tembo Desire Chigwededza Stephen Mashabawe Gift Chiruka Robert Feremu tichaona Kambua ndinonzi Tinashe Right Tinashe Gotora ndiri pa Solomio hanzi vaisafana akakutaura zvakadaro vari pamberi pevanhu type yemukwasha uyo ndiwo waya wane mutupo wehuku vanamuira jongwe havatarise ukama kana kuremekedza vanongobata kwiyo chete amai ngavatsike mabreki nokuti muswe wembudzi unotsvaira payakagara itapfo kuvashandi vepachingoma farm kuzoti vatereri vanoti iwo musekiwa mofenga ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Joao pachingoma farm kugurure pataurwa shona yes dzasanganiswa shona type yemukwasha uyu ndiwo waya vane mutupo wehuku vanamuyera jongwe havatarise ukama kana kuremekedza vanongobata kwiyo chete amai ngavatsike mabreki nekuti muswe wembudzi unotsvaira payakarara koita zoti ndombosumuka ndoitira zvakadai so saka pari kucharonzwa kudini apa Besabel imbwa inoroverwa pachinyero right ipapo nokuti mangwana ukanorovera iwe uko haizivi kuti chandaroverwa chii arova imbwa yangu ndiani ndini mpinyi wacho uyu nokuti yata mhosva yakati yobva yaziva ipapo nokuti vakasazvitaura zvikazobuda mangwana zvinonzi vanga vakanyararirei makuda murume wemwana nokuti makambenge muchidanana mukwasha uyo itsotsi inonzi Blabenji oto pamakoni azvaoni kwanokuona magetsi saka poitwa sei mwanasikana akabvisirwa roora 7,200 US grocery nehembe dzanamai vachona zitoripo haisi mari yokutamba nayo ikeshika iyo anga azokutikana kusvika pandakasvika inini hangu bati regai tinzwi KB na Bozho Magonatani kunoku kuri bo amai avo vaisafanira kutaura izvozvo pamberi pevanhu ndinonzi Johnson Chisenga vaifana kuzotaura pamberi pani zvaizobuda here ameno mukoma Johnson itaigaga pedzai kani message kana muchitumira kunoku kuitira kuti tifambe nenguva handitika ndawe ziri kudiyana KB na Bozho zviri sei hanzi ndiani titakunda okay nditakunda Hlomani Rusape Panyahukwe ndofunga angaita kuti nditakunda Hlomani Rusape Panyahukwe baba Isabel ngatimbopinda kamuchitoro nevasawesa pfungwa pane ma messages 2 auya akatedzana pano Kanyemba na Bozho Ngora hambuya avo vanoda mukuasha rangove jerasi iro ngavaise hana yavo mufridge ndinonzi Divante ndiri kunoko kwa Bulawayo Kanyemba na Bozho ambuya avo vanoda mukuasha rave jerasi iro ngavaise hana yavo mufridge ndinonzi Divante ndiri kunoko Bulawayo
then imwe message iri kuti Kanyemba na Bozho hambuya avo vaida mukuwasha asi vatangirwa nemwana saka zvakavarwadza ngavasanyepere kupfimbwa nemukuwasha. Chirumanzu woye dai Dembo aripo paitonyorwa song ipapo ndinonzi tiri vashoma tembo mudzi Nyarutepo kaupfu village. Hanzi hambuya avo vaida mukuwasha asi vatangirwa nemwana saka zvavarwadza ngavasanyepere kupfimbwa nemukuwasha. Chekwa Chirumanzu icho woye dai Dembo aripo paitonyorwa song ndinonzi tiri vashoma tembo mudzi Nyarutepo kaupfu village. Baba Isabel, ameno muri kunzwa ma messages ari kubva kuvatereri. Mukwasha uyu na hambuya makore avo anofambirana se mukwasha kura se hambuya vakura se Baba Isabel. Uye ndiani aunza nyaya ku National FM? Nyaya iyi yaunzwa nemunina wa amai anova ndo ambuya. Mushure mekuti izvo ivo vakatoendawo kuroora remwana. Saka ivo vari kuti vakaguma vanyara nezvaitika ipapo, asi vari kuti izvo isu takanyara kuti hama yedu ndo yasunga ichitaura zvinhu izvo ende ndiyo yamisa basa rekuroora kwemwana. Asi tinogona kunge tichiti hama yedu yakakanganisa, but zvakamubata zvavakaita vakagonere kana kuti vakatadza. Aunza nyaya iyi amai vane mwana ari kuroorwa muningina wavo ndiye atoudza nyaya kuti takatoshevedzwa kwatiri kuti mwana ari kuroorwa atadzi kuenda kunokuta hama yedu pamusoro pezviri kuitika. Asi hama yedu ndiyo yakasunga ichidaro, asi mashoko acho vari kusangana kuti vamwe vari kuti zvinhu zvinonetsa izvo nekuti pane nguva yekuzonzi izvo mukwasha rigonosangana ambuya vari vaviri vachiita sei, vari kuti vanotarisana sei nezvaita kwanzi nguva iyo vakatoshevedza kuti ipapa mukatarisa foni yake manje muri panapa munogona kutoona nhamba dzangu dzirimo, asi handira kukwanisa kuudza murume wangu zokuti dai ndisina kuzvibata inini dai ndichidanana nemunhu uyu apa achiziva kuti kusiyana danana nechi nemwana wangu ndaizomwana iko zvinozve akuya kuzoroora pamwe ndakatokanganisa kuita zvimwe zvinhu naye ndaiita sei. Kanyemba na Bozho mai avo vakadanana nemukuwasha uyu zvikapfura kunyepa kuti vakazvibata vari kunyara nezvazvo. Hana kunyora zita mutereri uyu asi imessage yauya pa WhatsApp platform yedu 0713938538.